Ndiri kubva muCape Town asi ndikuda kuti ndinge ndichipawo yambiro kune vana vose veZimbabwe. Handisati ndasimuka zvangu, but I think next week ndinogona kubuda, and I think I'll be going home for about 7 months or so. Mulungu wangu akanditi chimboenda kumusha unge uchimbonozorora. So nemurume wangu tinoshanda pakambani imwe chete. Murungu akatoti I am closing my doors as for now, handidi zvekuita loss. Then I'm going to give all of you mari. Ndichange ndichikutumidzirai mari kutaura kudai. So tine mari dzatakatopiwa nemurungu, uye zvekare akativimbisa kuti tiri kuzimu achange achizotibatsira nemari zvekare. Asi nyaya yandiunza pano ndeyechikomba icho chandakambodanana nacho by force. Ndakaita zvekumanikidzwa. Murume iyeye akabuda mujeri. Iye mukomana zvinotyisa. It's like South African government vanenge vari kutorilisa vanhu vaya vakakomita mhosva muSouth Africa, vari kungovaburitsa kana vavaburitsa sezvakaitwa chikomba changu ichi, because akapinda mujeri nekuda kwemedha. Vaifamba vachiita zvekubira mauber driver kana kuti mataxi driver paya paanenge ava kuda kunochaisa, vobva vangokwirawo taxi vachiita sekunge vane kwavari kuenda. Vava munzira vaibva vachizomuburitsira pfuti. Saka pakazonoitika mistake achindiudza akati akapfura munhu. Saka ndakashamisika achindifonera akati chiedza, I am out of prison. Ndakavhunduka because ndaitofungidzira kuti kusungwa kwaakaita achizoendeswa kujeri taisazombofa takamuona zvekare. Mukoma, kana mozoposta nyaya yangu musazoratidza kana mapictures angu pajekerere, sezvo ndangoshandisa my real profile zvemaghost account kudhara. Zita rangu muchashandisa rekuti chiedza chete, harisi riro zita rangu chairo. Ndine makore 34 years ekuberekwa, uye zvekare ndinogara muno muCape Town. Ndagara muno muCape Town kwemakore akati wandei ndichishanda. Saka in the next couple of days ndoda kubuda muCape Town nemurume wangu nemwana. Kwatiri hakuna mherishonga, kuri very quiet. Tinotogara kumasuburbs. Tiri kugara pamba paanti. Imba iyi ndeyaanti, ndivatete muchishona wemurungu watinoshandira. Saka tanga tiri kungochengeta pamba pake tichingobhadharawo zvedu marent akachipa, kunyange tanga tiri kugara kumasuburbs. Saka kubuda kwatiri kuitawo muSouth Africa, murungu ndiye akati chimboendai munozorora. Saka ndakati ndataura nechikomba changu chikandiudza kuti ndaburitswa mujeri. Ndakamubvunza kuti uripi zvaizvezvi, because munhu wandinototyawo akabva andiudza kwaainge ari. Ndakabva ndatokwanisa kutoridha ipapo kuti chakange chatova chikwata, ende kuenda kwavakaita kuZimbabwe vari kutoenda kuzimu nechigengi chavo, uko kwavari kuda kuzonoita zvekubira vanhu. Aita zvema-armed robberies, aiba kana zvipfuwo chaizvo, mombe, mbudzi aingoba. Saka kana muri kuZimbabwe, ndapota zvimwe zvinhu zvamunenge muchiita musazongoisa pajekerere, nekuti kune mbavha dzichatobva kuno kuSA dzisitomborina kana pekutangira. Because ndichitaura naye ndakamubvunza kuti so what is next, kana wava kuzimu uchaita sei? Akabva ati chiedza shamwari, handina kumbowana nguva yekuti ndige ndichigadzirira kuenda kuzimu, saka handina zvandinokwanisa kuita kunze kwekuti ndige ndichienderera mberi nemabasa angu. Iye akatoti zviri nani ndiende kuchikurubhi maximum. Ndinoziva kuti ndinenge ndiine pekugara, ndinenge ndakachengetedzwa, uye zvekare ndinenge ndichiwana chokudya. Hanzi kunyange ndikambonogara muchikurubhi, at least ndinenge ndichiziva kuti ndine kumba kwandinenge ndichitoti mujeri imomo ndimo mumba mangu. Akati kutambura uri mujeri zviri nani than kutambura uri kunze. Saka akati nekuti haana kuwana mukana wekuti ange achigadzirira, saka afunga kuti ange achingonoenderera mberi nemabasa ake awo aainge achiita. Ndoda kungoyambira vakomana vaya vanoita zvemushikashika. Upenyu hwenyu huchazova panjodzi yakanyanyisa. Vaya vanoita zvema-indrive, mungwarire
because mbavha dzakaita sechikomba changu, munhu asina kana tsitsi nemweya wemunhu, aifamba nevamwe vakomana matonga. Umwe wacho akaburitswa mujeri. Ndakashamisika. Kana wakamutarisa haumbofungidziri kuti muZimbabweni. Akatoita kunge muKarad asi ari mutonga. Akadya matumbu emunhu. Akange ajoinawo zvegangsterism, akaponda munhu. Akange ari mukadzi. Vakange vaita mazuva vainaye vachivhundutsira hama dzake vachidziudza kuti tipe mari. Apa mukadzi wacho akange ari wemuno muSouth Africa, saka vanhu vaya havana kukwanisa kuzobvisa mari yainge ichidiwa nemagangsters acho, ndokubva vamuuraya vakadya matumbu. Izvi zvakazobuda mushure mekunge vasungwa ava kukoti, ndopaakatanga kurondedzera. Shuwa South Africa hamurevese mungaburitsa vanhu vakadaro mujeri, vakapara mhosva dzinotyisa kudaro. Ndinotonzwira tsitsi vane mari vari kuZimbabwe. Amshuwa kuti vanhu vanonzi vane mari muZimbabwe ndo vachaita mafirst target, vanofamba nemotikari vachitakura vanhu vemishika vana InDrive uye zvekare vane mashops ndo inenge itori first target, because ndo zvaakatotaura kuti kuZimbabwe kwacho kwandiri kuenda ndichatonotanga kunodzidzira kuba kuti kuZimbabwe kunobika sei, uye zvekare kana waba unenge uchifanira kuti unge uchizogarisika sei usingazosungwi nemapurisa. Ndo true fact zvaakandiudza pandakataura naye pacall. Ndombokudzoserai kumashure zvishoma. Umwe anokwanisa kushamisika kuti sei wakazosarudza kuti iwe uri married unge uchizofambidzana nemurume akadaro. Zvakaitika ndezvekudai. Ndakati ndauya kunoku kuSA, murume wangu ainge atova neabout 2 years achishanda muno muCape Town. Aipota achidzoka zvake kumba. Akati chiuyai kuno tinge tichibatirana tiri pamwe chete. Ndikati zvakanaka zvakadaro. So then ndakabva ndachizoti ndava kushanda nemurume wangu. Mukufamba umo ndo pandakabva ndachizosangana navo baba ivavo, chikomba changu. Akabva anditanga kundishungurudza. Panguva yacho iyoyo tainge tichiri kugara kumalocation kwaaigarawo, saka akatanga kundishungurudza achindiudza kuti ainge achindida. Paigenya akati ainge achida kuti tinge tichifambidzana. Ndairamba, but akanditi ine handina munhu wandinosvitsa shoko. Akandiramba, ndichatokuurayira murume wako. Akati sezvinoita shumba dzinourayana kana kuri kunzi pane inenge yada kutora mukadzi weumwe. Akati saka ndozvandichaita murume wako, ndoda kumubvisa gurukuro ndikuratidze kuti ini ndini ndichazova murume wako ende handingambomutendedzi kuti ange achizoramba ari murume wako. Ndakafungidzira kuti kwainge kuri kutamba. Kumumhangarira kumapurisa ndaitotya, because pandakaonekwa neumwewo murume muXhosa ndichifamba navo baba ivavo vachindimanikidza kufamba navo ndichitobva kubasa, akabva achizoti kwandiri, ainditi Joy, akanditi iwe Joy, unombozviziva here kuti munhu wauri kufamba naye is a hitman? Ndakange ndisingazivi kuti hitman zvinoreva kuti kudii. Akanditi anotumwa kana nevamwe vanhu vekumaCape Flats uko, anoita zvekutumwa kunouraya vanhu. Akatombopisira rimwe gangster rakange ritori nenyembe mugangsterism, akaripisira mumba. Hapana kana zvaakamboitwa nemaKaradhi. Vanhu vanotomutya. Sei uri kufamba nemunhu akadaro, anotyisa kudaro? Kunyange muno mucommunity hakuna anomboenda pamba pake kana kuri kunzi zvikanzi vanenge vachisuspekta kuti pane zvaakaba. Kana mapurisa vakati munhu wenyu kana maneta naye, chingomutorai mumupfekedza tai mubva mamupisa, because he is a problem. Mapurisa vanotomutya zvekare. Ndakatanga kutya ndikati saka zvose zvaanga achindiudza ichokwadi, ndichitaura hangu ndega zvekuti anoda kundiurayira murume wangu. Ndakati zvimwe kuda kwainge kuri kutamba. Saka murume wangu taiti kana zviya murume kana aine shift yake, inini ndiine shift yangu. Pane rimwe wiki apo pandakazobvuma kuzodanana navo baba ava, ndakati ndabva kubasa, akange achiri masikati, akauya akabva ati chichi murume wako kwasara 1 week kuti iwe unge uchisarudza kuti unoda kuti arambe
achirarama here kana kuti kwete. Saka ndava kukupa an ultimatum yekuti uchadanana neni, murume wako handisi kuzomuuraya, kana kuti ndomuuraya ndobva ndadanana futi newe, hauna zvaunokwanisa kuita. Saka anditi 1 week kudaro murume wangu akazoti achibva kubasa ndokubva andiudza kuti ainge ateverwa nevamwe varume vainge vari 6. Varume ava aitofungidzira kuti vainge vachibvawo kubasa, vakakwira the same taxi naye, vakaburuka zvekare naye, hanzi vaingofamba vari kumashure kwake. Asi ava kusvika pamba akazongoti acheuka haana kana kuzovaona. Hana yangu yakabva yarova. Kubvawo ipapo ndopandakabva ndachizochibvuma chikomba ichocho. Kunyange pandiri kuenda kuZimbabwe handisi kutomboda kumbogara ndaita kana communication naye nemurume wangu tikutonogara kune imwe nzvimbo, yekuti murume haasi kutonzwisisa kuti sei ndakasarudza kuti tinge tichienda kunogara kunzvimbo iyoyo nekuti kure chaizvo nekwavo. Izvi ndakazviitira kuti tinge tichizogarawo kwedu kwatinenge tiri tega, kure kwekuti haazombofi akandiwana. Zita rake chairo kana kutoritaura ndinonzwa ndichitya mukoma. Kana muzoposta ndakumbirawo mukoma kuti musazombofa makaudza vanhu zita rangu, ndichange ndiri mucomment section ndichiteerera. Ndinongonzwira tsitsi avo vari kuZimbabwe vane mabusinesses vane mari, ngameno kuti muchange muchizova makachengetedzeka sei, nekuti magangster ari kuyako mamwe ari kubva kunoko kuCape Town like chikomba changu hamuna kana zera nawo. Kana zviya zvekunzi Zimbabwe haina crime, vanhu vachatanga kuchema nekuda kwecrime. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Chiedza. Ko madii mangozoti kana masvika kumba mobva maita a tip off, mungoitawo ka tip off kumapurisa kuti pane umwe munhu so akabva kuCape Town iye yeka akange akatosungirwa murder muSouth Africa and achangoramba achienderera mberi nemabasa ake. Hei, zvakangooma. Munozvionawo sei muri yeZimbabwe kuti muZimbabwe mungazonzi maita crime yakawandisa here, kana kuti munhu uchingosvika kumusha kwako unenge wava kutoziva kutoti kunokuka hakuitwi iyoyo, hakuitwi zvemajokes nekuti unoswera wava mujeri. Tell me what you think. Do you think kuti crime is going to be on the rise kana kuti zvichangoramba zvakadaro? Hanzi vema-indrive ngwarirai, because murume iyeye hanzi nevamwe vake avo vakaenda navo kuZimbabwe, hanzi mabasa avo avainge vachiita, hanzi vakange vachiitawo zvekurobha maboat driver, mauber drivers nemataxi driver. Ukaona munhu anonzi anorobha taxi driver muSouth Africa ndo anenge ari mabhuru acho, ndo zvinenge zviri zvibaba. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi zita rangu mukoma, inini ndinoitwawo Tariro, not a real name. Muchazongotsvakawo zita rekundipa, musazoudza vanhu. Ndangokuudzai zita rangu nesurname so that munge muchizviona kuti confession yangu ndeyechokwadi. Kana mukada kunditsvakawo online kunyange kuTikTok ndo account yandinoshandisa, first name nesurname. I am a real person. So nyaya iyi yakaitika mukoma on Sunday yatadarika iyo yeyi akange ari masikati, but takange tatopedza chechi tikatobva pamapremises echurch. Mameetings ose akaitwa, asi ndakazodzokera kuchurch pane zvandainge ndichida, and I knew kuti the bishop would be there in his office vachinamata. Saka tiri munzira nemaparents angu tichienda kumba, ndakatanga kutemwa nemusoro wakanyanyisa. My mom even prayed for me while his dad was driving. Ndakangonzwa voice rakati kwandiri, I am supposed to return back to church. I rested maybe for about 5 minutes. Ndakarara, but handina kukwanisa kuti ndinge ndichiita nani. So ndakakumbira motikari, vakanditi unogona kudriva here? Ndikati yes I can drive, kuda kuti ndike ndichienda kunonamatirwa naBishop. My mom was too busy to accompany me back to church. Vakanditi look,
honey, I am busy right here, iwe uchienda kuchurch, if you say unogona kudriver, because from our house to the church hapatomborina kana 1 kilometer tiri padhuzesa nechurch. So I decided to return back to church, hoping kuti vainge vachazondinamatira. So ndakati ndasvika pachurch ndokubva ndatombotaura nagadhi ndikatopaka motikari yangu, uye zvekare motikari yabishop yakange iripo. Ndokubva ndachizopinda muchechi, handina kuvaona, which meant kuti vainge vari kumaoffices avo. Ndakafamba ndokubva ndachizoenda kuoffice. Ndichinonopinda muoffice ndo pandakabva ndachizovaona, asi ivo havana kukasika vandiona. Muoffice vainge vari ivo neumwe musikana uyo wandichati Miriam. When I saw them, the way that they were standing together, ndakavhunduka. I stopped in my tracks because ndakaona kuti kumira kwavainge vakaita kwakange kusiri normal zvachose. Ndakabva ndateerera. So Miriam uyu, she has her wedding that is upcoming. She is going to get married muna August iro rino gore. Saka ndakaramba ndakamira paya because kutaura kwavainge vachiita vakange vachitotaura nemazwi ainge ari padenga, vaitaura nyaya dzakasiyana siyana. Saka ndakazonzwa dzimwe nyaya dzandakange ndisingafanire kuti ndinge ndichizonzwa. Akati akatarisana naBishop ndokubva ati awa ndo mashoko andakanzwa. Akataura iye akati, Baba, please allow me to terminate this pregnancy. Please ndiri kukumbirai kuti ndingoita abortion. I can't. If anyone finds out, my marriage is going to be ruined. The foundation of my marriage, imba yangu baba, inenge yatokanganisika. Ko mukomana wangu achati kudii if he finds out kuti I am pregnant? Chingonditendedzai, handisi kuda mari yenyu, ndinayo mari nechikare yekuti ndinge ndichienda kwadoctor ndonobvisa nhombo iyi. Pandakanzwa mashoko iwawo, I just thought kuti maybe ainge amitisiwa nemukomana wake zvisingatotendedzwe muchechi medu. Saka ndakaramba ndakangomira. What I expected was the bishop to rebuke him or maybe kumunamatira for forgiveness. Instead, bishop vakatotanga kutopuruzira dumbu raMiriam. I was shocked. Mukoma vachimupuruzira dumbu, trying to calm her down. Vakabva vapindura vakati, no, hazviite baby. Bishop na Miriam vari kuitana baby. Vakati, do not talk about kubvisa nhumbu. Inini mwana uyu, I will take care of our child myself. You just need to listen to me. Iwewe go ahead with the wedding, but you need to pretend sekunge you are not pregnant at all. Just act normal and push through until after the honeymoon. Saka iya Miriam akabva ati kom ndichaita sei because my morning sickness ndo ari kundikanganisa. Vakabva vati, do not worry man, nezvekungorutsa. It shows kuti you are carrying a healthy pregnancy. Okay, it's fine. Ndichaenda ndonotaura neimwe friend yangu. He is a doctor, a very good one. Achandipa something to stop the nausea and vomiting so that usazorutsa uri pamuchato. Ndokubva vatanga kutoseka. Even the jokes dzavainge vachiita, ndakashamisika bishop vachiti, dai kaJames ukangokarutsira mukanwa pazvinonzi may you kiss the bride. Ndokubva vaseka. Mukoma ndakangodududza ndichidzokera kumashure ndikati speed ndikanopinda motikari. Ndokubva ndangopretenda sekunge ndainge ndatovaona bishop because ndakange ndisingatodi kuti security ange achinyumwa kuti pange paine zvainge zvichiitika. So right now it has been on my heart. Truly speaking, nyaya iyi, if I do not tell anyone, kana kuchechi kwacho handichatodi kuramba ndichienda. Ndibetsereiwo mhuri yeZimbabwe, munozvionawo sei? Ndoramba ndichienda kuchechi yakadai here kana kuti ndongotanga kungonamatirawo hango mumba? This was the reason as to why my dad, I now know, vakamboramba kuenda kuchechi vachiti vanoda kunamatira mumba. I thought kuti vainge vakagarwa nemadhimoni
but I now know kuti baba vangu he had seen macharacters evanhu vari muchechi. Zvakambotaurika about 3 years back. Nyaya idzi dzakambotaurika kuti muchechi mazara varume vanodanana nevakadzi vevanhu uye zvakare nevakadzi vanotoaprocha mabrothers kumayouth. Nyaya idzodzo dzakangotsikwa-tsikwa zvikanzi zvinokwanisa kuzokanganisa zita rechechi because chechi yedu haisi yemhanga-mhanga. Mufunge zvenyu mukomanashe. So right now I just need advice kubvawo kune vedare renyu because ndinoti kana ndikavhura mastatuses ake ndinonzwa kuda kurutsa whenever I see mastatuses ake even kufacebook. Ndinongobhoyekana kuti munhu akadai sure anganzi angawanirwa nyasha dzekuchata iye she is pregnant already and the boyfriend does not know. Ndoita sei? If I tell someone handizokanganisi here marriage yemunhu, maybe vanokwanisa kuzoramba vari vose but ndatovakanganisira marriage yavo. Do you think kuti the husband is supposed to find out on his own? Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana. Ngatitaurei naye mucomment section. Hanzi ndoita sei? Ndo exposa here Miriam uyu ndo muexposa here iye naBishop? Hey, ya pari tricky. Oita sei mwanasikana? Ngatitauri nezvayo nyaya iyi mucomment section. Maybe you just need to keep quiet. Mumbomira mumboona kuti chichi chaitika. Later on maybe mozotaura ameno muri yeZimbabwe munozviona sei. Maybe the wedding is supposed to take place kana kuti mumu approacha iye Miriam, go and approach him and mumuudza kuti Miriam zvauri kuita naBishop I know ndakakunzwa uchitaura naBishop, you need to stop it otherwise I'm going to expose you. Is it a good idea muri yeZimbabwe? Erekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi ndine mushonga weLucky. Mushonga uyu wanga uri kushanda zvakanaka but pava neproblem. Ndine zviri kunditeverera mukoma siku nesikati. Kurara handirari. Zita rangu ndinoitwa Misheki. Ndiri murume ndinoita basa rekudriver matruck. I am a truck driver ndinoshanda muno munyika yeSouth Africa. Saka kushanda basa iri ndava nemakore akati kuti ndichiita basa rekudriver matruck. Saka nekufamba kwenguva ndakazotangawo maprojects angu muzvishavani. Mukuzononyura umo ndo pandakatanga kufamba ndichida kunzwisisa kuti chii chainge chichikonzeresa kuti panobudirira vamwe inini ndobva ndanzi ndatadza kubudirira. Makange muri mugore ra2024 ipapo zvinhu zvainge zvakandiomera. I had bad luck. Ipapo ndaita bad luck, ndakasvika pakubirwa mari ndikambogara muchipatara. Mushure mekunge ndatorerwa mari pane vamwe vakomana vandakasangana navo paATM, ndatosiya ndakapaka truck rangu somewhere else ndokubva vandimanikidza kuwithdraw mari paATM. Ndakamboda kurwa navo but vakomana ivavo vakandikurira vakandikuvadza. Ndakazongonhongwawo nevanhu vakandiendesa kuchipatara. Murungu akatuma umwe driver. Saka nekuda kwemalosses andainge ndichiita ndakange ndichida shortcut muupenyu. Ndaida munhu aigona kundibatsira kubvisa mweya wandaiona kuti wainge uri pandiri because ndaingoti kana ndikanzi ndaita mari mwana obva anzi atotanga kutorwara. Pabasa pacho ndaiti kana ndikanzi ndaronga urongwa hwandinenge ndaronga, murungu wangu wandaishandira aitanga kundibata nehumwe huyanga kana kuti aingondibatira mari zvekuti kamari kaya kose kandinenge ndakaisa parutivi, kamari ikako ndaisvika pakukashandisa kose kusara ndisina kana sent. Ndakabva ndachizoenda kune vamwe madzibaba, ndaenda kwavari vakandiudza kuti vainge vachazondipa munamato. Zvechokwadi vakandipa munamato asi hapana chakachinja, zvakatowedzera kutoita wese. Vakabva vanditi madzibaba zviri pamuri zvikukutu, saka ndichambokuedzerai kukutsvakirai munhu asi zvinoda matondipa mvumiro because munhu iyeye anoita zvechivanhu. Ndakabva ndati kunyange wechivanhu ini ndinoda, pari zvino handina kana dambudziko.
saka ndakabva ndachizotsvakirwa n'anga. Handingatauri hangu kuti n'anga iyi inogara kupi. N'anga iyoyo yakati yenge ichazondibatsira kugadzirisa mafinancial problems angu ose. Ndakabva ndachizopiwa mushonga uyu wandainge ndichinzi ndinofanira kuzopota ndichigeza nawo. Kana ndageza nawo handaizombofa ndakashaya mari kweupenyu hwangu hwose. Ndakange ndichida kuti ndinge ndichikwanisawo kutanga kabusiness makaremo mandakakurira muzvishavane. Ndakange ndava kuda kuratidza vanhu kuti paya pamakambondiseka makakurumidza zvenyu kundiseka, asi Mwari vainge vakandigadzirira ramangwana rakanaka. Saka n'anga iyoyo yakanditi painge pasingadiwi ropa, pakange pasingadiwi masacrifices panguva iyoyo, which made me to feel safe. Ndakabva ndapiwa mishonga iya, ndikapiwa nekajira, ndikanzi upenyu hwako hwose hauchatendedzwe kugeza netowel. Kajira kandakupa aka katsvuku ndiko kaunofanira kushandisa setowel. Kunyange ukanzi waenda kunozvibatsira ndokaunoshandisa setissue obva wawacha. Saka kusvika parinhasi, kubva ipapo pandakanotora mushonga kusvika zvaizvezvi ndokandinoshandisa. Ndakafara chaizvo pandakadzoka kuSouth Africa. Kajira ikako ndinofamba nako. Ndaiti ndichifamba nako ndaitoona kutoti upenyu hwangu huri kuchinja. Ndaigona kungoti ndichifamba ndotongonhonga kana 100-200 rand. Mari iyoyo yakaramba ichingowedzera kusvika pakuti ndakanhonga 10k mukomanashe. Ndakangoona plastic bag iroro ndakariona ndichida kukona netruck. Saka ndainge ndichifamba zvishoma nezvishoma ndichipinda mudust road ndaenda kumaprazi uko kwandainge ndichienda kuno offloada fertilizer muri muSouth Africa. Saka ndakabva ndaona plastic bag paT junction ndobva ndatomisa truck rangu ndakona ndikadzoka ndikatarisa. Pandakapinda mutruck ndikatoona kutoti makange muine 10k. Mushonga uyu wakatanga kundiitira mari. Ndingangoti by 2025 ndakange ndisingatozvioni kuti mushonga uyu wapanduka. Ndakange ndiri mutaxi kudaro, pane mumwe mukadzi akangotanga kungochema akati mari yangu ndabirwa mari. Ndanga ndiine 4000. Mukadzi uyu ainge akagara pasiti rekuseri. Saka ndina kuziva kuti ndikangoita physical contact nemunhu kungogumana neskin yake anobva atotorerwa mari cash yaanenge ainayo nemushonga. Vanhu vakasechwa mukombi, hakuna akaonekwa aine mari. Ndakati ndichisvika kumba ndakaneta, ndopa ndakabva ndaona kuti ndainge ndiine 4000. Zvakandishamisa. Nerimwe zuva ndakati ndichitodira hangu dhiziri mutruck ndichitokurukurawo nomumwe murume akange ari muchangani. Saka ndakazoshamisika ndava nemari, ndikatoziva kutoti ndozvava kuitika. Ndakange ndichifara nazvo mukoma mukufamba. Ndaiti ndikagumana nemunhu ndotoona nditori ne$20. Munhu iyeye anenge atorasikirwa nemari yake yobva yatoiswa muhomwe kana kuti muwallet. Nerimwe zuva ndakati ndakarara mutruck stop muna N3. Ndakamuka ndikaona mutruck mangu makange muine chikwambo chainge chirimo chikaseka ndokubva chanyangarika. Chikwambo ichi chava kutaura neni chiri kuti icho chandishandira kubva zvandakanotora mushonga weLucky. Chiri kuti kwandiri ukangoda kuzama kundiparadza kana kundidzosera kwawakanditora uchaona zvandichakuita iwe, ndichakupengesa. Ndakazowanawo nguva yekuti ndakataura nacho. Nerimwe zuva ndakati chauya ndikaita zvivindi. Ndikati iwe chindiudza uri kudei kwandiri. Chakabva chati izvezvi kushanda kwauri kuita ukaenda kumurungu wako unenge uchidei. Ndikati ndichida mari yangu yesalary. Chikabva chanditi ndozvandiri kuda zvekare kwauri because inini ndiri mushandi wako, ndakakushandira, ndinoramba ndichingokushandira, chindibhadhara. Ndakabva ndachibvunza kuti ndingagokubhadhara nei? Chiri kuda ropa remwana wangu mukomana. Ndokubva chanyangarika pachakati ndipe ropa remwana wako mukomana. Chikabva chadisappear. Muri yeZimbabwe ndauya pano. Handizivi kuti upenyu hwacho hwandiri kurarama huchazondisvitsa papi. Asi yambiro yangu kune avo vari munhamo, ndinongokupai yambiro yekuti musafa makaenda kun'anga muchinonobatiswa mishonga yekuita Lucky. Hakuna Lucky rinongouya kwauri mahara. Lucky iroro rinenge ratobva somewhere. Ndapota muri yeZimbabwe ndipeiwo mazano, ndichange ndichizotevera ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo
yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi chakanditi ukangondidzosera chete ndokuda kuzokupengesa. Maybe what you can do mukoma is motombotanga mambonamata nezvazvo kutsvaka kana vanhu vanonamata moiswa mumaprayer groups, mopostawo nyaya yenyu imomo, vanhu vokunamatirai musati madzosera zvinhu, but chinhu chinofanira kudzoserwa kumuridzi wacho. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Vadiwa vateereri, ndo mamessages avo andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Kana muine maupdates ekunzvimbo kwamunenge muri, please do not hesitate kuuya nawo maupdates iwawo to our inbox ku Facebook tinge tichizoshare panapa pachannel pedu.